Madoka chere mabuja atauya anodzanyasi nhau iro zuva rechimakumi nosere mwedzi uno wakakunguru wari kunyoresa mapepa okuzvahwa anozvitupa pabodzipo waripo papuraimari yoparuwimbo nopapuraimari yopaoshamba nopapuraimari yopa huru mutumbu endai ipapo kusvikira musi wechitatu uri kuteerayu wanenge wari panzvimbo ibodzi. Tandoti tikuzivisei kuti mukuverengiwa kwakaita vanhu zvakaburikamo kwaizvezvi wadhi yokumudze ino vanhu vashoma-shoma, iwadhi ino vanhu vanosvika zviuru zvina nomazana mapfumbamwe anomakumi manomwe 4970 pachirungu, iri wadhi yochigumi nonhatu. Kwai wadhi yochigumi noina ndo ino vanhu vakawanditsa mudunhu romudze ino vanhu vanosvika zviuru makumi mairi nomazana mapfumbamwe anogumi nonhanhatu 20,916 pachirungu. Aidi rambai makaringa manhamba iwaya toramba tichipenengura kuti zvinenge zvimbotekaira sei, tichazoyaona panobudika musarudzomu. Mumiriri mudare weparamende womutoko yokumabuda zuva Richard Musiwa kwai agonzi ari kutoita kudhiraivha vanhu wakaita kudai sana dai murimi munetsi Ben munetsi Inosensia Kapanga novamwe wakaita sana Ingidzai Kapondoro wari kuita zvokuvhiringidza vanhu chaiko mumanamachemu. Ipapa kwai nzvimbo yese yaari ndiye ari kutungamira ari kuita zvinotoita kuhwadza zvokutoti ipapa vanhu kwarukawo wakutosha kuti woita sei nokutoti mazuva mairi apfuura Christopher Katsande pabodzipo nawazenda wakatokubiwa kwakuwadziwa izvezvi watori nemaronda okukuwadziwa novanhu wachewa. Izvi zvakaita kunyangariwa, tiri kuramba tichindoti pasinazvo zvokukubanazvi zvisvinuba. Iyo unokuba vanhu kuti wari kudaba zvauri kudazvo ko mangwana wakazofuma wandiwe waakutizisawo unozozvida chere. Rekai vanhu waite kudari wareka kugweta kudandi idi zvakaita kunyangariwa. Vanhu vari kumatunhu kumatebhelelendi wagoburika wari kureketa padandemutande kuti waribe kufara wakatoita kutsvomwa kureketa kuno nonyaya yozvakabuditsiwa mukuverengiwa kwevanhu. Wagotovhunduka kutoti kohokonai zviri kuita kudandi nokuti manhamba yawo wari kuti iwo manhamba ya akanyanyitsa kuita mashoma. Ipapa wagotoburika wachiti vamwe wagotoverenga vanhu vari kuzvahwa muzvipatara zvokubulawayozvo, zvipatara zvikuru basi, asi unotoona kutoti paribe kana manhamba ari kuverengiwa akadaro. Zvaakutonetsa kuti zvizikane kuti kohokonai zviri kuita kudandi. Vhadzai mahere nyasi agoburika ari kureketa iye kuti aiwa bato rawo roCCC riri kuziva zvariri kuita nokutoti ipapa wari kuda kunyepera kuvhiringidziwa nevanhu vakaita sana Jonathan Mwoyo vanoramba vachindoreketa vachipinza mhuno yavo imo muzvino zviri kuitika zvobatori. Wagotoreketa wakatoti kana vanhu vari kufungidzira kuti tiribe zvatiri kuita, ringai kuti tiri kuenda kwese kwese tichindohwina muri kuitiwa sarudzomu zvokutoti zviri kuratidza kuti zvatiri kuita zviri kusenza. Vanhu vanoziva vanhu vatungamiri wavo. Aidi ichokwadi ichocho, vanhu vanoziva vatungamiri wavo. Vanhu vemuZimbabwe wakaita kuti ngwangwangwa, paribe vanhu vakaita zvidzoyi nomadzenga zvokuti vari kutadza kuziva zvavari kuita. Mapurisa pabodzipo noweZimbabwe Human Rights Commission wagoreketa iwo kuti waakumbofefeta vhidhiyo yomurume agobuda achiti chamisa ngaapfe uya. Rekai tigoona kuti zvinenge zvienda nokupi, ticharamba takaringa kuti wanoipedza kwedu kwedu chere kana kuti inotoita kunge urahwa tondondo kurepa kwacho. Sydney Gata agoburika ari kureketa iye kuti zvese aichakona ba zvokuti ipe vanhu wanoita zvokuchera zvichehwa munyika magetsi akachipa. Agotoreketa iye akati zviri kutoitika izvozvi zviri kutoita kuhwadza nokuti iwo wari kuboya mari yakakwana asi wobhadhara magetsi mari yakaita kushota. Ipapa wabva watokwidziwa magetsi nozvikamu zvisere kubva muzana zvokutoti ipapa heno kuti zvichange zvakadini. Aidi unotoona ipapa kuti ndosaka makambani achiramba achindoita mari muZimbabwe wachiramba wakabatirira wakaita sana Zim plus Y.
pane zvavanoziva kuti vanoramba vachindoboya zvisingaboyike kune dzimwe nyika zvakadandi. Wakuru wehurumende wagotoreketayo kutoti wari kudaba zvokutumbwa zvokureketa kubhadhara wabasa wavo nomari yokuAmerica. Gurukotapo mavhimara gotoreketa kutoti paribe kana munhu mubodzi ari kugopuwa mari yokuAmerica pakusenza kwawo kureketa kuno. Wagototi mariyo waribe heno mabi angu zvakaita kunyangariwa. Mukupedzisira panyaya dzomunyika tiri kutarisa mureketo watuhwa nayo waMthuli nyasi uwo pakati pogore wachiringa zvinhu zvakanga wachiringa. Zvikuru zvatabata ndezvokutoti ipapa wagotoreketa kutoti vanhu vemabhizimusi kana vanenge vari varidzi vemabhizimusi vari kutiza kubhadhara mari dzomutero dzohurumende wachagopfikirwa mabhizimusi acho kusvikira wabhadhara maridzo. Pakaita kunyangarirwa rikaiti rambe tichiona kuti zvinenge zvidini. Chawatoita chimwe kuderedza pokare zvavari kufungira kuti upfumi hwenyika hungandokwira nazvo kubva pazvikamu 5 nochidimbu kubva muzana kuenda pazvikamu 4 nochidimbu kubva muzana. Pakaita kunyangariwa, asi chatorwadza ipapa kutoti wakomana zviri kureketeka zviya kutoti hurumende iri kuramba ichindoita kunhadzira imwe mari ichindobuditsa imwe mari kuti inhadzirise zvairi kuda ndozviri kuitika. Ndo vanhu chaivo vari kukonzeresa kutoti mari yonyika irambe ichindoita kugwa nokusaya simba. Izvezvi zvatoburika kutoti vari kuringira kuti panozopera gore rino vanenge vasenzesa tiririoni ribodzi nomabhiriyoni 900 omari yomunyika 1.8 trillion pachirungu, inobva yaita mari yokuAmerica mukandoi kamura nochiuru chibodzi inobva yaburika bhiriyoni ribodzi nomamiliyoni 900 1.1 billion iri mari yokuAmerica kureketa kwanyasi. Pakaita kunyangariwa kani. Wagototiwo vanhu wese vari kutambira mari iri pasipo zviuru 50 zvomari yomunyika wachabhadhara bamutero, asi vamwe vanotambira mari inoita mamiliyoni 12 munyika yomari yomunyika pagore vanenge vachibhadharawo mari dzavo anonda anopfuurawo mari mamiliyoni 12 akutobatirwa zvikamu 40 kubva muzana zvomari yache pamutero. Kwai wanenge wazopuwa bhonasi wachagopuwa iri zviuru 500,000 waribe kubhadhara mari dzomutero. Kwai mari iri kuramba ichibhadharwa iyayo ekokeshino zvimwe zvakadando ichindoripa zvikamu 2 kubva muzana, asi iri kutandira pano zvinhu zvinopfuura zviuru 2.5 zvomari. Kwai makambani achabhadharisiwa mamiliyoni 3 kana wachitumira mari dzakati wande. Charamba tichiringa ipapa wagoreketa pokare wakati wari kuchera chihwa choplatinum wachatobhadhara pabodzi pono lithium vanenge vachibhadhara zvikamu 5 kubva muzana zvomari yomutero. Pakaita kunyangariwa rekai tigoona kuti zvinenge zviri kudini. Tiringedzo pasi rese. Eskom wagokumbira munyika dzakatenderedza South Africa kuti wawapo magetsi. Pakaita kunyangariwa, wanoringa nozvemagetsi wagoti iwo paribe kana chinokoneka kuti zviitike nokuti zvavanosenzesa kutora tambidza vanhu magetsi avo zvakasiyana nezvimwe kwese. Wakatozviitira madara vachiitira kuti wareke kugokumbidzana nevamwe, izvezvi zvaakuchiwahwadza manji. KuMalawi kwai izvozvi kunetsa kuri kuita zvirwere inyaya yekuti vanhu vanosvika zvikamu 52 kubva muzana waribe mvura yakachena yavanomwa. Pakaita kunyangariwa chaipo, dai wachakwera waita tusvinu wakomana. KuNigeria kwai hurumende ikweyo yabvumira kuti kambani yondege yeNigeria Air ichitande kubhururuka manje. Arekai tigoona kuti vanozviita sei. Zviri kutonyadzisa kutoti wanga wagara waribe kambani inoita zvokubhururuka nondege nomuwandiro wakaita vanhu munyika mavomo, wangadai wari kuita kupfa nayo mari idi. Kukinya kwai anonzi Peter Njiru ndiye aisiwa kuti aite mukuru wemasoja womunyika momo. Rekai tigoringe kuti zvine chazvinoita chere pakuenda kurikitiwa kusarudzo kuno.
kuLiberia vamwe wagotokubanawo nozuro pavanga vari kupemberera makore 195 okuzvitonga kwavo kuzere. Ai zvakaita kunyangariwa. Unosaya kuti kohokona vakomana nzvimbo yekupemberera maakutokubana pokare. Heno kuti zvinopera sei izvozvi, ticharamba takandoringa. Tiri kufarira nyaya yokugumisira anonzi Bubaka Jalo wokugambia ari muzvinapembe, kwai ndiye anga ari wamwe wana muzvinapembe wakapinda pakutamba koBarcelona neReal Madrid nozuro kuAmerica. Tiri kuti makorokoto dai zvaramba zvakadando. Mabuja ngatiboya nezuva ramangwana. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.